Kambo Cannon's Dashboard kune chikomana Lucky Kumene ndi Power Express. Debut album yake akabura yekutanga nayo 6 tracks album ipapa. Album inonzi Porongi. Ngati Kambo kanyanya kupisa kari kupinda kana matop tukuendi ku Zimbabwe uko kanonzi Tomutsa Dewa kubva pa album iyoyi. Chikomana ichi andimbo kunyeberai ndasunga zigunwe zangu mukomana very soon munenge muri kumunzwa ndinaye pamhepo. Tichizwa kuti akazvitanga sei kosei musambo wake. Ndinoziva kuti vazhinji vanoteerera musambo wake wakada kufanana kwa mukoma Dewa na saka tichamupa mubvunzo kuti timunzwe kuti ko nhai sei musambo wenyu makaufananidzana mukoma Dewa. Mene ipapa zvazaita manje ndezvekuti ndina DJ Sungura Pastor Sugar DJ Sugar kana kuti Spana Boy ndimbo yeuchidzaka ndimbo yeuchidza vari kuti bata izvozvizi mafambiro ati kuita panapa nekuti chirongwa muri kuchipona Mafaro chete promotions driver wachari ini neMafaro chirongwa chinzi huchi pasina nyuchi patiri kukuinzirai vaimbi veZimbabwe tichitaura nawo then tozokubatisaiwo zviri kuburwa nevakomana kuZimbabwe madebut albums kune vari kutanga kusumuka vakomana vatiri kuda kuti mukanga mavaziva tovasapotawo ndo kuti zviitika todira Sugar papressure. Rega ndimbodedza ka DJ Sugar. DJ Sugar chimbori mainda vatereri kuti zvakamira sei zvatogira panapa. Zimbabwe. DJ Sugar in the house. Ndoimba kuti muri kutibata zvakanaka matima naye senyika uko. Apechinafu pirichi. Paiti pirichi. Apa pechinafu dziri seingosha. Kwa mutoko uyo kunyorira pene. Kunoenda mabhazi akanyorira pamimba akadoka mukati. Wagalira nhanza. Maiti yeko atsano. Witi yeko kunyangala kuno. Kumakuno yo. Madoka chere. This is DJ Sugar. Anasi kwaka ipa. Akune rirei. Yema DJs. Sirikita zwe rirei zvekukandira na zimuti naika. Kusvika tamanya marounds yacho kusvika tamapedza. Asvisina ini DJ Sugar. Andicha starter. Andinokandira mukoma Mafaro. Pa UK yapo. Isi tiri muno muZimbabwe. Chombo chikandira kuchando. Achombodzoswa kuzuva. Atichimhanya nacho chimuti. Akusvika maitirwa imimi. Tiripo pakusimudzira vaimbi vemuZimbabwe. Mukoma Mafaro maswera sei. Azvisinei murume iyeyu akatogarira chimuti. Andamudza ndikaterega ndimbo watongunyodza nhasi. Kana chinge ndambofamba nawe inini. Andozwa kukandira inini. Chomboita zverirei naika. Zvisinei nazvo tisingapedze nguva wakomana. Regai tichifambe naro bhora mugete. Mafambiro atiri kuita muri yeZimbabwe kuno vari kuti bata hamuna kumborazika muri pahuchi pasina nyuchi naMafaro DZ Studios Dizola. Tiri kungodzunzirana nyuchi muzoro tichidira pressure paSugar. Maiwe zvangu kafurede kacho kuti zifaye. Muri yeZimbabwe tikufambira pamberi nechirongwa chimwe chikomana chakabura debut album.
icho chamabva kunzwa chichitaura kuti nhasi kwakaipa. DJ Sugar Singora Pastor, zita rekuberekwa anonzi Tatenda Pinjisi, anoziti Tatenda Chief Pinjisi, muning'ina wa Mukoma Howard watenzi Pinjisi. Nhoroondo inoti akamboridza kwa Mukoma Gift Kesa Muli, akambofamba na Mukoma Howard, asi pari zvino wane chikwata chake chinonzi Holy Superstar. Akanorova gospel museve. He's got his own studio zvakare. He's recorded a number of makomana vanorova madancehall ava. Studio yake inonzi Super Cream Studios iri pa Greencroft Shopping Center. Kune vanozva Loma Gondi Road apo makuda kuenda pa Westgate pamashops pachipapo ndo pane studio yake papapa. Saka wakabura album rake rakapa zita rekuti Rumbidzo Kumuridzi. Album rine 6 tracks 6 tracks wakomara angaita slip of the tongue panapa. Tatenda Chief Pinjisi and the Holy Superstars ndiri kutora kamba kanonzi Saina timbonzwa debut album yake mchinda wacho yeyeye.